Kadai musambo wesungura usina kuzosvika pawasvika apa, kadai varume ava vasina kumbobvira vaimba musambo wesungura. MACHESO naLeonard Dembo dzimbo dzavo dzinonakidza zvisingaiti zvemhando yepamusoro-soro, asi ane mahits akawanda. Ndiyani? Umwe igombwe resungura, umwe ndiking of sungura. Varume ava ndivo vaiita kuti sungura ive ine makore ayaita ichitenderera ichirira zvinodarika 40 years. Kade vasina kunge vari mumusic industry, kade tisiri kutaura zvesungura nhasi. Kana iri first time yako kundiona, please do subscribe to our channel and ring that notification button kuti patoposta next time ndioneta kumwe vashoma notanga kuona post read. And also kana uchitifollow uri paFacebook, please do follow our page and please follow each and every one of our updates. Debate rato ine makore anodarika 20 years vanhu vachingonetsana. Ndiani ane mahits akawanda pakati paLeonard Dembo naMACHESO, and ndiani gombwe resungura pakati pavo? Vazhinji vanoti kadei varume ava vasipo, kadei tisina chinhu chinonzi sungura muzuva ranhasi, sekuti pane misambo yakatombovambwa ikapera, asi musambo wesungura ndiwo wega wakwanisa kurarama makore akawanda. Nhasi uchange uchimhanya nani? Mhanya mucomment section utiudze kuti ndiani wauri kufungidzira kuti ndiye gombwe resungura. Pakaitika debate rinopisa paFacebook, vanhu vachitaura zvavanoona sekunge ndizvo zvinoenderana neeach and every one of these artists, ende vanhu vaise ava vaitaura kuti one wavo igombwe, one wavo ndiye king of sungura. Iwe uri kuti ndiani king of sungura? Ndiani wauri kuti igombwe resungura? Tisati tapinda pakuverenga macomments aitaurwa nevanhu paFacebook, tichatanga tambopa mafacts about these two artists, and tichatanga naLeonard Dembo, tozopindira kuna MACHESO, then tozopindira macomments evanhu vaitaurawo mufungo wavo about these two artists, and vachitaura kuti uyu ndiane mahits akawanda, uyu ndiane mahits amashoma. And vazhinji vacho vaipointa out to the top 50 yeRadio Zimbabwe yakaitwa kubva mugore ra1980 kusvika mugore ra2024, vachitaurawo kuti aiwa MACHESO ane nzira yakati yakaita number 1 mugore rakati, umwe achiti ane zvakati, umwe achiti zvakati. Saka izvozvo zvese tichange tichizvitarisa, tichange tichizoriongorora kuti ndiani gombwe resungura. After success yechitekete, tinoona kuti Leonard Dembo ndiye ega artist akakwanisa kuattracta international acclaimed pageant yeMiss World mugore ra1996. Pakaitwa catwalk pachishandiswa song yake yechitekete, ende ndizvo zvega zvakaita chishamiso muSouthern Africa, sekunge ndiye akaita the first artist akakwanisa kupinda paMiss World ipapo panguva iyo, sekuti nguva iyi zvizhinji zvacho tinoziva kuti ndiyo dzairidzwa panguva iyi, ndodziyo dziye dzichisaladi dzichirungurungu dzairidzwa kuna naAmerica. Asi iye Leonard Dembo ndiye akaita the first artist. Fact number 2 ndiye kuti Leonard Dembo haanambobvira aita flop album kubva achitanga kuimba kusvika patime yaakazotisiya. And also tinotarisa kuti kubva pafirst album rake kusvika palast album yake, tinogona kutarisa kubva paalbum rake Mai nevana vavo, tinotarisa album rake raakapedzisira tinokumbira kurarama. He never had a flop album. Tikatarisa ipapo each and every album raaibudisa kubva achitanga anga asingashayi one song inopinda patop 50 yeRadio Zimbabwe. And also we can check kuti pa album, each and every album raaibudisa again, pamba asingashayiko even nyangwe 3 or 4 songs anenge ari mutop 50, then poita imwe yemasongs paalbum iroro inenge iri number 1. Tikada kubata mafacts ese hatingambozopedzi this video, but tikatipinde the last fact yatinoona sekuti ndiyo imwe yemafacts akakosha. Leonard Dembo aingoshandisa magitari 3 chete magitari, and tikada kutarisa mamwe mabhendi vanoshandisa magitari 4, vamwe vanoshandisa 5. Iye Leonard Dembo aingoshandisa lead guitar, rhythm guitar, bass guitar pabhendi rake, then nemadrums zvatokwana. Asi mukateerera musambo wesungura waairidza ndewemhando yepamusoro-soro, nanhasi tichiri kutamba dzimwe dzenziyo, ende taisingambofungidziri kuti magitari aishandisa aive mashoma kudaro. Saka that is a fact again inoratidza kuti this guy was a genius. Tichiuya kuna MACHESO, tichitarisa MACHESO vanoratidza kuti ndivo vakakwanisa kuvandudza musambo wesungura wemhando yepamusoro-soro vachiridza bass guitar avo. Tikada kutarisa bass guitar MACHESO angakwanisa kungoridza anything achishandisa bass guitar, ende anokwanisa kuridza gitari rake neanything
munoona zvaanoita pamashows pake. Angona kutidza gitari negokora, angona kutidza gitari remhanza, angona kutidza gitari nyangwe anything, and that makes him one of the best Sungura guitarists of all time. And tikada kuti saizvozvozvo tinoona kuti this is one of the facts anoratidza kuti Alec Macheso is one of the best guitarist when it comes to Sungura. Alec Macheso is one of the best-selling Sungura musicians of all time. Tichida kutarisa paalbum rake rinonzi Simbaradzo rakatengesa more than 300,000 copies. Patime iyoyo paitonetsa futi zvinhu zvakaita sepiracy, asi music yake yakakwanisa kuita zvekutengwa nevatsigiri vake. Zvinoratidza kuti he is one of the best and finest selling Sungura musician of all time. Patime iyoyo zvazvichinetsa because vanhu vazhinji vanga vakuziva kudhabha matapes, vanhu vazhinji vanga vakuziva kuti kunoitwa zvekubhena maCDs, but iye akakwanisa kutengesa more than 300,000 copies achitotengwa kete necash. Izvo zvinoratidza futi kuti he is one of the best Sungura musicians. That is fact number 2. Fact number 3, tambotaura kuti hatingamborambi tichitaura mafacts ekuti hatizopedzi video rinori. Tinotarisa kuti Alec Macheso ndiye ega ane the biggest record rema number 1 songs on Radio Zimbabwe kubva 1980 to date. Tichitarisa tinogona kuti Alec Macheso akatora number 1 kubva 1980 more than 5 times up to date. So tinoona kuti he is the biggest artist when it comes to Sungura. Tichitarisawo nepenyuro yeRadio Zimbabwe. And also tinopa credit kuna Alec Macheso yekuramba Sungura ichienderera mberi. Why? Because he's the only artist ainyanya recognized even pakatanga kusumuka misambo yana dance, pakatanga kusumuka urban groups, pakatanga kusumuka hip hop. He is the only artist akaramba ari consistent in his journey yekusumudzira Sungura. Tichibva ipapo manje takuchienda kumacomments evanhu vaitaura paFacebook. So stay tuned. Unogona kuonawo zita rako riripo tichiverenga zvawakanga wanyora nezvawaifunga. Tichienda pamacomments epaFacebook tinoona kuti anonzi Lakumobwa Nali aitanzi zvoni Sharai yakatora number 1 muna 1997 and vane mazita yakatora number 1 muna 1989 akatiwo Chitekete yakatora number 1 muna 1991. Zvinoratidza kuti our mabig tracks ari kuramba achitambwa nyangwe nanhasi, and hatingakwanisi kutaura the same about Macheso. And he also added kuti nyangwe zvazvonawo Macheso akambozotorawo number 1. Tikatarisa kuna 2000 akatora number 1 nesong yake yainzi Mutikumbuke. Tikatarisawo muna 2003 akatora number 1 futi nesong yake inonzi Madau. Tikatarisawo kuna 2011 akatorawo number 1 futi nesong yake inonzi Tafadzo. But anoti mamwe masongs akazobuda after that hatingati mahits because haachatambwe kubva panapa zvichienda mberi sekuti anzi akangopera makore akatambwa. Comment number 2 tinoona kuti takapiwa comment number 2 naRevai Feruka. Hanzi izvoni guys, munhu anonzi Dembo naMacheso vanhu ava vanogona vese zvavo, hatingati ndiani anogona kudarika umwe, uyezve musaenzanise mufi nemunhu mupenyu. Panguva yaDembo hongu vaigona babava, asi zvanhasi Macheso ndiye oga ari kumberi kwevaimbi vose nekuti mupenyu. Dembo dai aripo zvimwe dai akatoperawo kare pamumanzi yacho. Aminoti munofunga sei necomment yaRevai Feruka. Imwe comment inobva kuna Love Mashayeni inoti zvoni nyangwe Dembo akafa kudero anongokunda Macheso mupenyu. Muri kuti tiine comment iyi, muri kuti tii kumcomment iyi, handi yemucomment section tinopawo muone wedu. Next time patoita part 2, your comment could be one of these comments dzatinenge tichipa, but next time ndovimba kuti tichatenge tichiisa nemapictures enyu. So kana makomenta mukauya kuFacebook kwangu munoposta macomments enyu, and also I will try to go ndichinotora mapictures enyu tichizomashandisa kana muchinge muchida kuonekwa. Then Dumisani Mpinga akabva ati izvoni, I see two legends in one picture, no need to compare. I'm sure even Babashero would never want to be compared to the goat. Let's all support the living legend. Zvirongozama kureva kuti izvozvo zvauri kufunga izvozvo, but iwe uri kufunga zvipi? Zvauri kufunga izvozvo mucomment section takaenda. Debate richienderera mberi tinoona sekuti pakazokomenta murume anonzi Willard Chipendo. Willard Chipendo said Dembo wasn't innovative enough to fit into Macheso's shoes. Don't insult Babashero.
but then pakabva pauya umwe murumewo akabva atanga kupikisa ipapo achireply comment yake. Murume uyu anonzi Thomas Kwaririma. Thomas Kwaririma akabva ati shava, Dembo was both innovative and creative. Just listen to any of his golden oldies songs and compare with any of Macheso's current songs. You will certainly come back with a different analysis. Yay! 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 Yeah. In the comment section, tikuda kunzwa pfungwa dzako because part 2 pachange pakaipa panenge pakapenga. The most critical comments dzatakawana paFacebook dzinobva one of the veteran music critics of all time muZimbabwe. Vazhinji vanofollowa mumhanzi weSungura kana kuti mumhanzi in general vanomuziva murume uyu. Murume uyu anonzi Garikai Mazara. Garikai Mazara akabva ati izvoni, winemakers, brewers and distillers, besides giving considerable respect to their ingredients, also value the time to maturity. That is period of fermentation of their products. They believe and argue that the longer the fermentation, the better the produce. This in part might have inspired the saying, wine gets better with age. Breaking away from Kiyama boys, Macheso gave us Vakirido Simbaradzo Zvakanaka Zvakadaro zvido zvenyu kunyanya, and that means kuti each and every time paibuditsa another product yaive better than the one yaive pamashure, zvichireva kuti Macheso is one of the greatest of all time. Kwakabva kwazonziona Lovely Nyampando panzi izvoni Macheso anzwa nekuti pama half baked project zvasiyana nenguva yaDembo, but maybe tiri kufunga izvi nekuda kwekungotiwo Dembo akafa asati apera. Dembo anzi akafa asati apera, but kade anzi achiri mupenyu atoperawo maperero ari kuita vamwe vake. Vazonziona anyway chaturika. And I think it's right time Macheso vachitisiya nekuti munhu anoremekedzwa afa. Hey. Hey. I think vari kutizama ngotaura kuti aiwa pakaipa mucomment section moza madebate awa haaperi, and tinoramba tiri pano pavidhio kusvika Jesu aburuka. Anyways, please do comment. Ndakopika 1 or 2 comments so that tinoenderera mberi neprogram yedu zvisina zvinodisturba. But anyways, for this time around takoti tikaite kanzwisa, and next time tichaita yakati rebei patinoonawo macomments chibva pano paYouTube, mamwe tinomatora kuFacebook. So please do comment your opinion about these two artists, kuti ndiani gombwe resungura, and give us facts kuti the reason why uri kufungidzira kuti why this artist wauri kuti ndiye gombwe resungura ari iye, because tikada kutarira vese maachievements avo akaita kuti tinge tine sungura yatiri kuteerera nhasi, and kadei pamwe vasina kuparticipate musungura iyoyo, kadei tisisina sungura, kadei sungura yakatopera semaperero akaita mimwe misambo yakawanda yakambosumukira zvakaita semaskanda. Tikada kutarisa misambo yemagitari yaimbwa anana Kirimizuru yakazongopera, but yakatogonyedza makore ayairidzwa iwawo. So tirikuda kuzama kuona kuti ndiani akaita kuti sungura isvike 40 years ichirarama. Kana pasiri vaviri Leonard Dembo na Macheso, please do tell us kuti ndiani wauri kufungidzira akaita kuti sungura irambe iripo sezvairi nhasi kubva pamakore akudhara yakatanga kupinda. Hatisi kuda kutaura vakatanga nesungura, tinoda kutaura vakavandudza sungura kuti izove zvairi nhasi. So bye bye for now. Totamba futi next week, same time, same place.